the Zimbabwean crisis. Dzanapenda mashoko atona panguva ino kuti everyone is now reflecting kuna VP Constantino Chiwenga, as they know kuti in 2017 we were in a situation sayatiri panguva ino muna 2026, and panguva ino the situation right now in Zimbabwe, it is much more worse than the situation which prevailed in 2017. Dzanapenda mashoko anobuda panguva ino yatona kuti as people they are looking forward kuna VP Constantino Chiwenga to take action. Vanodzokera back kune crisis yanga irimo munyika yeZimbabwe. Ndikupa subscribe or like on the bell icon. Panguva ino majera chinosambusa chichira kanzi Zimbabwe crisis. Did China give nod to army takeover? Amudanyira chiti events in pictures. Dominic Chiwenga, the then brave and strategic army chief, went to China to finalize the plot to topple Mugabe. On his return, he risked being arrested and charged with treason by the Mugabe regime, but he was ahead of the game. He avoided arrest. Doma developments are panguva ine. Unokonzi our VP Constantino Chiwenga, he was ahead. And panguva ine kunyazwa unokonzi is a strong man. Apasati pakamboita general munyika yeZimbabwe akanga ari brave, akanga ari dedicated, who was ready to uphold the constitution anytime. Panguva ine kuri kunoka kunzi in Zimbabwe right now we are lacking such leaders, we are lacking such generals, we are lacking such commanders who can stand by the people, who can stand by the constitution. Panguva ine ma leaders asingakariri mari, vasikangoti kwangu noa mari chete ndo kwanotarisa vachienda, but panguva ine kunoka kunzi VP Constantino Chiwenga akariska arrest, akariska to be charged with treason. Panguva ine people they are looking forward to him kuti general ngavaite action, general ngavaite plan, ngavarangarire mazuva awa emuna 2017. That same spirit must engulf them in such a way that they could implement the same panguva ino munyika yeZimbabwe. Mboti semafungiro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi nema-developments awa ari kuitika munyika yeZimbabwe. Bina comment section medu zafungiro enyu, so subscribe or like, wachinoita on the bell icon.